tichafara basa rapera, tounganidzwa kumusha, apo toudza misumbu kuJerusarema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, toimba nziyo dzakanaka nemoyo yedu yotenda, Kristu mambo tomukudza kuJerusarema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, rufaro runotirindira nedzimba zhinji dzawakwa, Jesu iye wagadzira kuJerusarema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha, rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya musi toungana kumusha. Hama nehanzvadzi, tinokutendai pachirongwa chamunoda, chirongwa chinouya misi nenguva, chirongwa cheFamily Circle. Vhiki rino tichange tichikurukura nyaya yakakosha yemhuri ine musoro wekuti mudzimai wanhasi nemudzimai wekare. Tine vedare semazuva ese vatinavo vanotibatsira patiri kurapanura nyaya idzi dzemhuri. Donzo redu rekuti misha igare ine mufaro nerugare runodzatuka richibva pana Jesu. Saka tichakumbira vedare kuti vazviintroduce, tichitanga naElder. Kazwai vateereri, ini ndinoitwa Baba Chinyandura. Kazwai wadiwa vateereri, ini ndinoitwa Mai Zimbeva. Zita ndinonzi Mai Gumbo, vateereri makadini. Kwazwai vateereri, ini ndinoitwa Chata. Tinokutendai vedare, zvinzwe muri pamusha, Mwari akukomborere semazuva ese, shwiro dzenyu dzinotibatsira. Hanzi naPauro, patinodiridza neso tinoita sei? Tinodiridzwawo zvekare. Saka toda kuti kurukure nyaya inoti mudzimai wekare nemudzimai wanhasi. Kune vanodzidza history, why tichidzidza zvinhu zvakaitika kumashure, zvine malessons akanaka atinogona kuona, kunyange mistakes. Ellen White achinyora anoti, it is by contemplating upon what God has done in the past that we can have boldness to venture into the future. Nyaya dzatinoona mukati meOld Testament kunyange New Testament nemamistakes akanyorwa arimo mukati mebhaibheri akaitwa zvimwe kuda nevaranda vake, Mwari akazvinyora kwete kuti tidzokorodze mhosva dzavakaita, but tiwane malessons. Mamwe acho whatever zvakanyorwa mukati mebhaibheri, zvimwe zvacho zviri in descriptive language, zvinongotsanangura zvakaitika, zvimwe zvacho zviri in prescriptive language. Saka pane zvimwewo zvakaitwa kare nana mai vedu, mudzimai wekare, zvimwe zvacho zvakanga zvakanaka, tinogona kuwana malesson anogona kubatsira mudzimai wanhasi. Zvimwe zvacho zvinogona kunge zvine maloopholes, tinogona kudzidza kubva ipapo. Kuna vamwe vanotarirawo zvekare vachitarisa mudzimai wekare, vanenge vanoona sekunge akanga ane wisdom yaakanga anayo pakudzidzisa kwavaita vana. That's why pamwe tine machanges akati wandei atiri kuona nhasi. So vedare, Tete Zimbeva,
muchitarisa musoro wemudzimai wekare nemudzimai wanhasi, chii zvamuri kuona? Tikatarisa panyaya yemudzimai wekare wandinogona kubata zvishoma, tinoona kuti mukadzi iyeye aigona kutanga kugurumwa kubva achiri mudiki. Nyangwepo waive usingaudzwi kuti you are being prepared kuti uve mudzimai, asi waibvira muudiki uchitumwa, uchirayirwa dzidziso idzodzo dzichiramba dzichikura dzichimera dziri mauri. Pawaizvosvika panguva yekuti waakuroorwa, wakanga wakakwana, uchionekwa kuti uyu anogona kunomira nemba, saka waienda uri equipped, wakabata simba rako, wakabata rudo, uye une respect. Tichitarisa pamudzimai wanhasi, hatisi kuti vanoenda vasina zvimwe chete, asi pane zvimwe zvokuti anosvika pakunoroorwa asati awana chinyi, dzidziso dzataibva nadzo tichiri vaduku tichikura nadzo. Ameni omwe muri kuona sei lesson pfungwa iri kubuda apa yekuti kamwana kekare kamusikana kaitorovedzerwa kari kadii kuti one day uri kuenda kumurume wako, saka kaitodzidziswa kubva kachiri kadiki. Ameni utete. Pamudzimai wekare nemudzimai wanhasi pane misiyano yakati wandei. Pane zvakafananawo, asi ndinoona sekuti zvakasiyana zvati wandei. Zvimwe zvacho zvakanakira zviri kuoneka kumadzimai anhasi. Tikatarisawo kumadzimai ekare, zviriko zvakanga zvakanaka. Zvekuti kana madzimai anhasi vakanyatsodzidza nekutarisa kumadzimai ekare, zvinokorekta zvimwe zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka munguva yatiri kurarama. And then madzimaiwo ekare vakatarisawo madzimai anhasi, kune zvimwe zvinhu zvavanogona kungokondonawo, asi zviri zvinhu zvakatonaka, zviri kutoenderanawo nenguva iri kuita sei yavari kurarama madzimai echidiki anhasi. Fananidzo, madzimai echidiki, madzimai anhasi vakuenda kuchikoro, vakudzidza, vakuvhurikawo pfungwa mune zvakawanda zvinoenderana neworld iri modern yavakurarama, zvokuti even kubika vakutotsvaga paindaneti vachiwana maresipi ekubika. Hazvina kushata kaizvo, zvinhu zvakanaka. Asiwo vakatarisa kune vekare vanogonawo kudzidzawo kubika kwechinyakare kunenge futi kwakaita sei kwakanaka. Then tikazotarisa futi pane madzimai echidiki, panewo zvimwe zvavanoitawo zvokuti vekare vakatarisa vanoti ndanga ndakatarisa umwe mudzimai wechidiki paFacebook musono, zvinenge zvisiri kunyadzisa kuisa dumbu ane pamira, handiti dumbu rinenge rakanyorwa ritori pachena, rakatodisplayiwa, baba vakatoribatawo kudai, iye akatobatawo kudai. Saka tikazvitarisa nyika yese ichiona mufundisi. Muri kuona mufundisi ka? Pane musiyano ipapo zvataugwa wakatokura, asi tiri kutoona kuti zvinosiyanisa vanhu ava ndo zvava kuvagadza mumamarriages avanopinda maari. Avo vasikana vekudhara, avo madzimai ekudhara, vanga vasina chikoro chakawanda, vazhinji vavo vanga vasina kudzidza. Saka chaitofanirwa kuvagadza mumamarriages iwawo kutozvininipisa, nekuti hauna chaunenge unacho. Ende vazhinji vacho mvura yanga isinganyanyisi kutamba chaiko, mvura yanga isingatambi. Saka zvaitovagadza mumamarriages ndezvekutoti shewe, baba vasingabvunziwi ndio vanotaura, nekuti behavior yababa. Handiko zvino muri kutoona kuti musiyano wavekoka ndio kutoti madzimai echimanje manje kana payslip avananga nabasa nayo, idzo chacha dzekudhara ndo dzaitoenda kunohora mari yacho, ndo dzaiziva kuti mari yacho inohogwa papi, murume anoshanda mari. Saka musiyano iwoyo ndio mazuva ano, mukadzi wemazuva ano anotofanirwa kunge akadzidza kuti agare mukati memarriage yacho. Akanga asina kudzidza anofuma akafamba. Mfundisi ka? Vakadzi vakare ndo vaitamba nemvura manje. Mudzimai wekare aikwesha, mudzimai wekare aishandisa dombo, chero ane hembe imwe chete yaiwachwa achiita chioma ndite sei ndikupfeke. Ndati ndimbokukorektai zvishoma muchiti mudzimai wekare anga asina chaainacho. Mudzimai wekare akanga ane dignity nerespect. Saka
maiti mukapinda mudzimba kare waiwana tsvanda yakanyorwa musha chii, musha mukadzi. Baba vanoenda kubasa, asi musha waiwana watsvairwa chivanze chese, chaiswa ndove, madzuriwa. Maita imi vana magezwa, matolainiswa pachoto, zvinhu zvichi mazorwa mafuta, mfundisi. Saka mudzimai wekare had a lot to contribute kuti mhuri isimukire. Vachinyandura Mutsauko wakura zvikuru. Mudzimai wakare waitomudefina nekutomukira pamusha pevanhu. Aimukira mangwanani zviri in line neBible. Voshanda ngakutsvaira kana kudii. Vemazuva ano hazvisisina kudaro, zvasiyana. Ende madzimai akare sezvambotara vachata vaisabvunza mubvunzo. Vemazuva ano anokukwesena, and they stand up for their rights. And vemazuva ano vanotomira pazvinhu zvavo zvekuti munhu ari kuedza kuzvimiririra, unlike kare wokuti mudzimai aizvininipisa kuzvisa pasi pababa, vaimirira kunzi wati baba vachati kudii, kurongerwa zvese nababa. But wazvino unoona akatoronga zvinhu zvake akatopedza, haana need nyangwe baba urimo in person, but anogona kuronga zvinhu zvake akatopedza. Ini ndiri kuona kuti mfundisi mudzimai wekare anga akadzvinyirirwa. Hazviiti zvekuti kwai munhu anokonwa kubvunzavo kana kukonwa kurongavo zvinhu. Ini handaimbofarira kurarama nomukadzi akadaro. Ini ndinofarira kurarama newaiko zvino anenge anovhunza why but which chiti kwete kungoti zvangoitika zvoenda kumberi. Mukadzi wekare idi chairo I want to believe mukadzi uya was seriously abused. Apa tuvana twaibva twanzi ntanta, ane tuvana kana 15, apedza tuvana 15 ari kuenda kunoshakuriswa kumunda, akabereka kamwe. Kutokwesha iko kuyaka ndizvo kuti anga asingatotengegwi Tommy nekuti manga anenge aita. Vanga vasinganogezi vaingokwesha manga, kwete kuti kwaive nekugezwa chaiko kwaitoitika. So that woman was abused. I would never love to stay with that kind of a woman. Ndofunga murungu ona kuti discussion yacho iri kupisa, kapoto kacho kari kukwata. Semazuva ese, like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, tag your friends. Kune dare ndofunga nyaya murungu inzwa yemudzimai wekare nemudzimai wanhasi. Tida kuti vhenganise tichikurukura tichiona kuti pane malessons api atingadzidze pamudzimai wekare nemudzimai wanhasi. Tete. Tikatarisa panyaya yemudzimai wekare, as time went on, havana kuramba vari illiterate. Vana mai vedu vakatoita masabu B nemasabu A, vakatoenda kuchikoro. Asi heino nyaya, mudzimai wekare aitoona sekunge kutogara pamusha ndo basa rake. Aitokotsekana, aivari content nekugara pamba. Kana iko kuuchira grocery ranga richataurwa navachata kuti aito mudzimai wekare ka, it was not abuse. Akanga angofunga kuti ndo upenyu hwandofanira kuita sei, kurarama. Potse mudzimai wanhasi ndiye ari kutosangana neabuse, nediscrimination, nenyaya yekuti tinenge tiine mari dzakawanda muhomwe medu. But that woman at that time, she was very content with her lifestyle. Nevana vake 7-8, iye kwaari childbearing was not a problem. Mukachitarisa kuti pane vana 7-8 vataurwa navachata vaigona kuenda kuchikoro vese vagoenda kuuniversity. Nokuti mudzimai akanga in fact she was involved in educating those children. Chero iye anga asina kuenda kuchikoro, she was involved kuti vana ivavo vadzidze. Dzidziso yaitobva kuna mai vakare. Whereby mukatarisa nhasi, dzidziso yes, mudzimai wanhasi anodzidzisa, asi zvimwe anosiyira musikana kudzidzisa, zvimwe anosiyira chikoro kudzidzisa, zvimwe anosiyira ma-peer friends kudzidzisa. But long time the mother, that's why she never spared the rod. Amene muri kuona sei? Ini ndiri kuonawo sekuti mudzimai wanhasi, nekuda kwekuti
vakachangamuka vakutsvaga mari inova inosimudzira standard of living yana vamwene even kumusha kwacho yehama dzimwe dzinoda kubatsirwa vanawo vakurarama zvakanaka nekuda kwokuti vakubatsirana bamunini namainini kuita sei kushanda nekutsvaga mari kuti standard of living ite nani. Mukatarisa mbuya vari kumusha vasina kana muroora ari kubasa vanakomana vari kubasa upenyu hwavo hwakatongodzikirawo so kana matuino hana ari kufugwa nevamwe kumusha ikoko pamwe havatorina. Saka inini ndiri kuona iri lesson yakanaka yekuti musikana achikura into mudzimai wanhasi aedzewo kuenda kuchikoro nekutsvaga zvinhu zvinogona kumubatsira kuti vabatsirane nemurume wake kuti standard of living yemhuri yese extended family even isimukire ionekerewo. Muri kupabata manje pari kutaurwa namama apapa iko zvino tava kurarama mune inonzi global village. Akuchadi vakadzi vakavata vakapusa iko zvino kwava kuda mukadzi akachangamuka. Ini ndichibuda neukokoko tichisangana iye achibuda nekokoko patinosangana panenge pava kurira because mazuva ano upenyu hwaiko zvino ndehwekurira hausi hwekusara kumashure kuya hwaitika kare pamusha ipapo mondibvudzavo kuti paibhadhagwa rentivo yemari. Isu taibhadhara kumusha kwedu tichibhadhara vana mudhara gore rose waibhadhara kana $10 gore rose. Iko zvino ndenge ndichigara muimba ye1000 ufunga ndikagara nemukadzi asina ane sabu B muimba ye1000 tinoikwanisa kupi iyoyo. Saka iko zvino kwakuda mudzimai wanhasi manje vakadzi vakangwara. In fact mukada kutovona ndio vanotipinza pane dzimwe nzvimbo dzatisingakwanisi kupinda because ivo vanenge vatopinda kudhara. Munoona vachatawo zvavari kutaura izvi. Tatarisa rudivi rimwe chete. Tiri kutarisa rutivi rwekufuma kwevanhu. Vari mukatotarisa mudzimai wekarewo ane zvimwe zvaaikwanisa zvakawanda kwazvo. Mukatoona ndo vanhu waiziva chinonzi kuzadza nyika. Vanga vasingazezi kubara. Wemazuva ano waakuteta kana kuzvara chaiko. Munhu akaita mwana wake 1 kana 2 akutoona zvatodini zvatokwana izvozvo izvo. Ende unogona kuti sepataurwa natete apa vachiita vana vakawanda kudaro vaikwanisa kuvachengeta vese vakadaro vachienda kuchikoro. But yezvino zvinotoona kuti vana ivava vari 2 vanotadza kutochengeta vabereki vavo. Ende vakadzi vekudhara mukanyatsovacherechedza muchaona kuti vanhu vaiva vakanga vaine rudo kana vakagara nemurume. Hama dzemurume dzaiuya vamwe vakatanga kuuya madhorobha muno vachigara kumayadhi vaigona kutosarudza kuti vadzimai varare uku varume vachirara uku vachiedza kukudza rudzi nekuruchengeta. Vemazuva ano vaine zimba zindandanda havadi vanhu padzimba dzavo. Havadi kuti vanhu vasvika vada vanhu vari 2 vaenzi vakauya unotoita ngechituko chauya pamusha. But vekudhara so pamusha paita faranyika nekuchengeta vana sekuru nekuchengeta vana vedzimwe hama vachitendeswa kuchikoro songe vana vepapo. Vamwe vacho maitotadza kuziva kuti vana vakafirwa navasina kufirwa apa ndevapi. Vanhu vachichengetwa zvakafanana. Vemazuva ano vanoratidza mutsauko iwoyo. Aiwa ini ipapo ndo pandinoramba manje mfundisi. Munoona nyaya yava kutoitika ka ndiye kutoti patosiyana malevels anenge asiyana. Saka kuti mukadzi wanhasi haadi kuchengeta vanhu kuto inhema vanhu vanotohla kunotaura nechirungu ikoko because vakadzi venhasi they are busy women. Panosvika kumba hachina nguva yekuentertaina vanhu. Kana iwe ukakona kuzvientertaina wakufunga kuti iye anoshaina hakusi kuti vanodada. They will be tired. Vari kushandavo nerumwe rutivi. Handi muri kuona chinyandura zvaari kutaura kuti mukadzi wekudhara aishanda pamusha achiita zvese ndo zvava kuita chero waiko zvino asi vangochinja chete industry yekushanda but zveiko zvino zvinonetesa kudarika zvakudhara. Saka mukamuvhakachiravo mufunga kuti anoshaina she will be tired. She needs to rest. Ende mukatotarisa dzimba dzedu dzemazuva ano dzasiyana nekudhara kwokuti waisenga bhaketi unogezera uko moona wakuuya nechibhaketi. I just get into my house ndopinda muensutu mangu zvese zvinoperera imomo. Kafiriji kangu karimo kedrinki ndapedza kugeza ndarelaxa imomo. Mofunga kuti muri kushainigwa hakusi kushainigwa. Vasikana vemazuva ano vanotoda kuchengeta vanhu but vanhu vanohla kuuya kuzogara. Mfundisi tikatasa zviri kutaurwa navachata hazvina kuipa
zvese zvavari kutaura zvinhu zvinotoemulatwa mukati meupenyu. Tichitarisa the balance of madzimai, mukadzi wakare zvakare was very able bodied. Ndine a non-profiting organization yandinoshanda nayo, ine madzimai iwawo anotinoti vakadzi vekare, and in that organization vanounganidza zvibage. Tine matrucks anoenda chinocollecta anoshandwa nana mai vana baba vari kuno kutaundi. You get a 30-ton truck yechibage yemadzimai ari in a certain village anouya achideliver muno, vouya vocollecta finances dzavo, vari kuvaka dzimba dzinotyisa mumisha, vari kudrilla maball kumisha. They are not as backward as we may think. It's just the environment they chose to stay. It's just that ndo kwavari, ndo pamusha pavo. Musiyano ndewekuti iwe uri kune magetsi emutaundi, ivo vari mugetsi resolar, but they are working and they are striving to get to make pamusha pavo pataridzike. Iwewe paunobva kuno kutaundi usvikire pakanaka. Saka ngatisanyanye kuvatarisira pasi, nyatsotarisa kuti pamakatanga pamwe pamusha penyu panga pakaita sei, uye iko zvino level ravepo kana masvika pamusha pakaita sei. It is the same nemudzimai wanhasi. Pamakamuroora mumuri mu1 room or 2 rooms, iko zvino muri kumugara musabhabhu rakaita sei. So mudzimai anoshingairira. Behind every man there is a what? There is a woman. Ndingangoda kuvhunza vachata chimbondibatsirai. Saka mudzimai wanhasi ndewe mutaundi here? Aiwa Katete, aiwa, azvibudisa izvozvoka. Mudzimai wanhasi ndeanoita zvinhu zvamanga muchimbotsanangura zviya zvanga zvimbotsanangurwa zvechimanje manje zviya zvamuri kuti vava norudo gushoma, havachagoni kuvunganidza sezvanga zvitaurwa naChinyandura kuti havachakwanisi kuvunganidza sezvaitikwa kudhara zvekuti maitobviswa mubedroom menyu. Moziva kuti isusu tairarama mubhedha waivepo usingavati pamubhedha uchivatiwa nana baba munini nana chinyi. Mudzimai wakare avunganidza vanhu kumusha, vaveko madzimai aiko zvino ekuti chero kapinda mukitcheni, uchingopinda chete mukitcheni yacho chete unotoona kuti matove nematapawe, hamuchina kango dzenyu dziya dzekudhara, mave nemapureti aya anon'aima aya. Ndo madzimai atiri kutaura nezvawaya. Naizvozvo mudzimai wekare anowanikwa futi mutaundi. Unotomwana arimo achishingaira, achiita zvese, arimo muMount Pleasant, arimo muBluffhill imo muno achishingaira, asi ari mai vekare. Principle yake, standing yake, calling yake inoramba iri yekudhara, asi ari mutaundi. Ndo dzimba dziya dzemunoti mukaenda kubhuruku munotoona kuine kahari kodzeka mukaka ndekusaidi kwenyu manje kekuti munodhiraivha kuenda kumaprazi mushamba kana kudhuze kunotenga mukaka uri fresh, muine kahari kenyu kubhuruku, mototi mukaka vana venyu otozoti oh, is this how you make lacto or whatever, iye anogaiziva wemuchipepaka. Saka mudzimai wekare in today's skin ari kurarama mumba make muBorodale, but lifestyle yake nedzidziso dzake kuvana vake yes vari modern, vanoziva zvanhasi vari digital, but vanoziva futi zvarini zvakudhara. Saka wedu wanhasi uyu manje uyu kazhinji kacho akarerekera one side, because zvekare izvezvo vakona kunge ndezvechibharanzi kunge vana hazvina basa, takungofokasa ndakuita kunge ndikukuatakachata but tiri kusemsai, but toda kutarisa vasikana vedu vanhasi ava kuti vanzwisise kukosha kwekuti vaalaine nevakudhara, vodzidza zvakudhara nezvanhasi vobatanidza, vozviblenda, vodzidzisa mwana. Ndipo Katete muri kuona kuti ndipo muri kutotsananguraka. Wekudhara vanowanikwa futi muno, ndio vaimbotaurwa naChinyandura vaya vokuti unomona ane chipuring socks mumusoro achitenderera maraini asina kana kumvura yambobata pamanhangirikine. Izvo ndo zvatiri kutaura kuti ngakublendwe. Vasikana vemazuva ano idi chaiko chero kapinda kana iri kombi chaiko unoona kuti muno mapinda munhu ageza muno. Izvo unongozviwa chete kuti pano environment room inoyi yatochinja inoyi yanga isina zvinhu zvakadaro.
ndine vhesi randoda kupindura vachata nhasi vanenge vanazvo ini ndabve ndichida kuenda kusaidhi ravo ka asi ndaona bheta ndidzoke kwangu. Proverbs chapter 31 verse ya 30 inotiyo charm is deceitful. Maona ka? And beauty is vain. But a woman who fears God is to be praised. Zvimwe nguva ngatisanyengedzwei nezvatinoona kuti apinda mukombi uyu ageza inogona kunge iri chamu. Maona ka? Munogona kubatwa kumeso nezvinhu zviri chamu. Musanyengedzwe nezvatinopfeka pamusoro. Samuel akatarisa zvokudya. Maona kakatarisa. I don't know, mune zvokutaura ndaida kubvunza mbunzo then ndokubvunzaiwo vachinyandura. Ndichingori ipapo pekuti mudzimai wakare mukamuisa haanetseki kurarama. Even mumba musina chinhu anoita kuti pave nemeal patable. Yes. Mudzimai wanhasi angatokomblena nekupopota kumirira kuti baba wari kupi kana kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Munoona kana mwana akarwara mumba so wana mai wedu akare dho angari munzira dzakare vanga vane maitira waita kuti mwana awane help vachibata wemazuva ano kutodedza dhokita kana kutomhanya kumafosi nezvimwe zvakadaro zvokuti vana vedu ndisa muri kuona zvimiri zvavainazvo zvapiritse. But mudzimai wakare aiziva pokubata nezvekuita panhu pakauya vanhu so mudzimai wakare so vaiziva kuti munomu maibudiwa madyiwa vanhu vapiwa chikafu. Wemazuva ano vakutodaidza kuti dhiringiri ndiri mwana wechikoro rinopiwa mazita mabhisiketi ndeye mwana wechikoro. Yes, but wekudhara aiziva kuti munomu munoita kuti chikafu chibude. Mufundisi ndoda kutsigira mumwe wangu. Mudzimai wekare whether in town kana kuruzevha kwanga kusingatori nguva kuti chikafu chinge chiri patebhuru. Aibata huku iko zvino unotandara ukatandara pasina chiri kubuda ukatandara ukatarisa huku wakuda kuoneka kuti makuenda manje musati madya munoziva kuti kudzienda. Hongu tinonzi mudzimai wekare was the shadow yemurume wake. But aiziva pekumiramira, aiziva kuti apapa paapangu manje. Imimi muri kutonyasorakidza kuti mutori vanhu vakutoiziva here inonzi DAD daily delivery. Chikafu chinongotengwa. Munoona mufundisi chandava kuona panapa kwava kugwisaniswa kwenguva dzakararamiwa. Sepakutanga patambotaura kuti vazhinji ava vana mai vedu vekudhara vanogara pamba. Haukonewi kuita mabhindauko iwewe iri iyo speciality yako. Ndipo pako chaunokwera wakatarisa mapoto nechikafu nechinyi unenge uchingofunga kuti ndikabatanidza ichi zvinoibva, ndikabatanidza izvi zvinoibva. Vasikana vedu vari busy vemazivano vanenge ari meeting yakati panodzoka manheru odzoka makazara vanhu mulaunji muya ari kubika hafu cooked sadza neoverfried muriwo. Iko zvino tinotobatsirana isusu nemadzimai aiko zvino takatowirirana kuti upenyu uku ndegwekubatsirana ukuku. Ndikatanga kusvika ndobhoilisavo murivo owanavo zvave pamberi apapo. Iko zvino mfundisi takutorarama upenyu kuya kunodiwa naMwari kuya kwekuti takutobatsirana kwatove nemubatsiri akandifanira nenondobika rimwe sadza rimwe zuva iwe yombobika murivo rimwe zuva tingobatsirana. Musavhiringidze nemaroles. Mudzimai wekare aibika achikurumidza kuti zvese zvidii wanhasi anotozvigona kungoti anoziva kuti anofanirwa kunge aine pressure cooker, aine microwave, aine chichi, zvinhu zvake zvinoita kuti zvinhu zvake zviite aine gas stove. Aiwa, nyaya yamuri kutaura kavachinyandura inyaya iri general. Tikatarisa kumodern tinovawanawo vanhu vasingaiti zvakanaka. Ini ndine vamwe vatete vangu vekudhara vandofunga ndanditori grade 1 maiti mukaenda kumba kwavo vakabata chihari so vachida kupakura vakati spoon unenge utorimo muri wacho watopera murisirwa tunyama tutiki ndo vainyima zvakaipa vanhu ivava vainyima vanhu vasingaite zviri zvaitika vanowanikwa kwese kwakubhajeta. Mfundisi tikatarisaka pane topic inoti iyo mune rufu mupoto.
mukatarisa zera raikuriwa kusvika eji yaisvikwa nevanhu vakudhara, their lifespan was long because there was life in the pot. Iko zvino with fast foods, fast this, ava vazotaura D dai vachidhaila dhai ravo iroro havadi kubika, shortcut. Maonaka, they took their time to make sure kuti the table is pleasing. Zvainzi kudyisa kwekudhara, vanhu vanofunga kuti kudyisa kuisa mupfuira. A way to a man's heart is his stomach. Saka mudzimai wekare aiziva kuti maoko angu ndo anofanira kumuona sadza iri. Inini nyama indini ndinofanirwa kubika, zvinofanira kuibvisa zvakusvika pakati kuti murume wangu aite zvakanaka. Iko zvino we are doing half cooked things. Mukatarisa mukavhunza eji zvacho yavachata kuti how old are you, muchaona kuti eji yatinopiwa nezvavari hazviite sei, hazvipindirani because of zvavari kudya. Zvatakuda kuzivisai tichizivisa vasikana vechidiki vanova madzimai anhasi vachona ndezvekuti kana munhu akarongeka haamboiti zvinhu zviri half cooked, because vasikana ava hanti vanoenda kumabasa but ana helper, akanyatsoudza helper wake kuti shamwari pandinosvika na6 ndiwane wacheka kabhaul keonion kabhaul kemadomasi wandiboilisirawo beef, asi don't do anything, just boil it. Mudzimai wanhasi osvika otogadzira meal yake nemaoko ake otopedza. Kana kuinowo vamwe vanozoita zviri half baked, ndo vatiri kuda kudzidzisa ivavo kuti vabva vadzidza vachibva vabatanidza nekuti mudzimai akudhara anga aripo full time achibika ega, but unogona kutobikawo wega nhasi giving instruction. Ndipo ipapo patanga tichitotaura kaipapo kuti isusu tava kubatsirana basa, umwe ari papoto yesadza, umwe ari papoto yemurivo, tichibika saizvozvo zvichiibva rudo ruchitowanda ruchienda mberi. Maminutes edu afamba, ndofunga vadiwa vateereri munongoona kuti nyaya yacho iri kupisa. Tine mapoints mashoma ndoda ndikubvunze imimi, because a principle is a principle. Hazvina basa tingararame 100 years. Pane zvinhu zvakakosha. Ndaida kubvunza nyaya yevana. Yes, paitaurwa nyaya yekuti vekare vaita vana vakawanda, but tichiverengawo vanoita sekunge vairovedzera mwana mumwe nemumwe. Makesi atiri kuona nhasi ari kuita sekunge atiwedzerei than atainzwa kare. Hamuoni here kuti mudzimai wanhasi anenge ari kuvhiringika pakunyaya yekurerwa kwemwana? Mufundisi, mukada kuona mudzimai wanhasi ane pake paanosvika, asi mukada kuona zvava kurwisana nevana vemazuva ano zvava kudarika patingati mudzimai wanhasi anganga achisupervisa kusvika. Teknoloji yacho yave yemhando yepamusoro, kuzvikoro kwacho kwave kwemhando yepamusoro, ende kuno expose vana kuzvinhu zvakawanda. Anogona kuedza uyu mudzimai wanhasi uyu, but maforces ari kurwisana naye ave too much. Ava kuda munhu kwete kuti anongogara pamba, ndofunga anogara pamba upenyu hwose kuti agone kusolva a quarter of zvinhu zvinenge zvichiaffecta vana mazuva ano. Ndikubvunzewo mubvunzo also again. Mudzimai wekare anga asina kupusawo here panyaya yekugadzira remangwana rake? We see kuti zvinhu zvese zvinenge aizisira kumurume wake, ndiye aiziva zvese, such that kana baba D vakafa aita sekunge aitangira pazero. Tikatarisa mumashure umu, I think it was very wrong mentality yokuti mudzimai did not develop herself. Kapfungwa ikako kekuti aingofunga nekungoti kana ndaroorwa rangu ndere kungogara pamba, rangu ndere kubereka vana. Hamene kuti vaizvitora papi pabhaibheri here painzi bereka nai muwande, kana kuti vaingozvitora mukuti vanenge varayirwa nemadzitete kuti iwe uri kuenda unoita sei, unonoita zvinoita zvamunowirirana nemurume wenyu mukaita vana venyu, you know. So with time, it took a long time for vabereki vavo nemudzimai wekare kuti vagaspe kana kuti vabate nyaya yekuti neni ndinofanirwa kunge ndiri educated, ndiitewo something in my life chinocontributa. Juti rangu harisi chete rokungogara pamusha nekungobika nekungowacha
nekungotarisa mapoto zvataurwa navachata, but I can also bring forth some funds. But right now as we talk, in the rural areas, vakadzi, they are just Mudzimai wanhasi. They have developed. Ndichawirirana na Maizimbeva, but ndoda kuti tibate kuti pane mutsauko mabvunza kungwara. Munhu unogona kunge wakafunda asi wakapusana. Unogona futi kunge usina kufunda asi wakangwara. Saka uchenjeri zvinhu zvinotova God given. Tinoona kuti even kumashure handi nyaya education, madzimai pasina dzidzo but ungwaru hwaive chinyi. Vakatorana misha, vakatogona kuendesa vana kuchikoro, vakatogona kuita kuti dzimba dzimire. Vamwe zvatiri nhasi is because of those of the old. But vanhasi zvinogona kutoti chikoro chiripo but ungwaru unoona kuti hapana. Saka ungwaru hunoda kutotsvagwa kubva kuna Jehovha. Maminutes edu amanya. Maybe one question. Pane nyaya yekuconnecta yataurwa yekuti mudzimai wekare aikonekta hama whatever. Bozi vana baba vaisvikira kwaifiridzika. Ndo maguta ekutanga. And kwanga kune mudzimai wekare aihosta vese vari kutsvaka mabasa. Ndo kwavaisvika. What has happened now kumudzimai wanhasi? To an extent yekuti anoisolata even nyangwe vana kuti vasazive mamwe marelatives. Inyaya yekudzidza here, ndo wisdom yacho here, tibatsirei. Nyaya iyi mukada kutovona mviro dzayo hadzisi kumudzimai wanhasi, dzinotobva kumudzimai wakare. Ndiye akarayira mwana uyu kuti asafarira hama. Saka muri kuona kuti gonzi gunobva kumasviviriro. Mudzimai wakare akafunga kuti zvaakaita iye kwakuri kupfusa, asingazivi kuti anga akasumudza dzinza rose neattitude yaanga anayo. Paakazoti garei akabva aisa mukati memwana uyu akunzi mudzimai wanhasi. Nyaya yebhajeti, nyaya yekusevha, nyaya yekuzviraramira uriwe oga, changa chichinzi chirungu, asi ndo zvauraya iyoyo seko yanga iriko iyoyo. Saka izvozvo hazvina kungodhivhira, hana kungofuma akazviziva uyu musikana wanhasi, uyu mukadzi wanhasi. Asi akatozvidzidzisiwa ndokubva azvidzidzavo. But iye manje handi munoziva kuti kana ukadzvara iri shanga kunobuda muguri. Iye zvoita manje haachatodi kana even nababa munini vacho, immediate acho haachatowadi, kwete extended. Saka kuti isusu vana mai vakudhara nana baba vakudhara ngavawane nguva yekuita moyo murefu nekudzidzisa generation yedu yatiri kuti yanhasi iyi zvinhu chaizvo zvinoenderana nerudzi rwedu neganda redu, handiti? And then vakudharawo ngavachitarisa nekunzwisisa kuti vana vedu vaamodern. Zvimwe zvinhu zvavakuita hongu tikazvitarisa zvinoitawo here izvi zvokuti zvizodai, asi ndo zvatoveko. Trayai kupindawo mushangu dzavo muzvinzwisise, zvimwe zvacho muchivhunza. Saka apa zvamuri kudai zvichazodii, apa zvamuri kudai vana zvichazodii, muchitsanangurirwa, muchikorekta. Ava vachidzidza kune ava, avawo vachidzidza kune vapi kune ava. Ndofunga mufundisi pavambobvunzwa kuti madzimai vakudhara vanga vasinawo kupusa here ana mai vakudhara. Ndakambonzi namai vangu, ini ndaizoda zvokuti kumbopindawo mubhengi ndichimbosaina, asi bhuku-bhengi ndaingogara nababa. Kubhengi inini ndakanga ndisingamboendi. Mazuva makutoenda kubhengi vaindiudza izvozvo ndine nhumbu yemwana wangu ane 32 years iko zvino, so that's 32 years back. Vachikomenda vatouyo kumba, wangoenda kubhengi, bva vatiga ndimbokudza nyaya yebhuku-bhengi, bva vatanga kutotaura kuti bhuku-bhengi taisatomboibata, raitogara nababa kana kuti kusaina kana kubhengi kwacho tatisingatomboendi. Bhuku-bhengi. Pfungwa inotsigirwa mukaenda kuna Titus chapter 2 verse 4 to 5. Inoti, and so train the young women to love their husbands and children, to be self-controlled, pure, working at home, kind and submissive to their own husbands, that the word of God may not be reviled. Saka inyaya yekudzidzisa mwari aida kuti zvive generational.
zvichibva kune vamwe zvichienda kune vamwe, unhu hunototapidzwa kubva kune vakare uchienda kune vazvino. Kungoti vadzimai vanhasi tiri kurarama munau generation where everything is their exposal. Chavari kuda havachatsvaki kuvanhu vakare, vanotsvaga paindaneti, vanobatsirwa nevanhu vakavapoteredza, but juti ranamai vakare range riri kudzidzisa vanamai vechidiki. Thank you so much. So tasara nema-seconds, mune second, tete. Toda ma-lessons also, or solutions. Kare, mudzimai asati abva pamba, vaigarirwa pasi nemadzitete, morayirwa, modzidziswa, moudzwa zvimiso zvemumba. Hazvina kusiyana nezvemudzimai wanhasi. It's just that mudzimai wanhasi vanatete mazuva ano ndofunga ndo vamanau mabhizi. But vanoenda kuma-bridal counseling, patinokansela, pavanokanselwa. So you would find kuti it is a choice of a woman, be it ancient, be it a current. Mudzimai wanhasi. Whatever we do mukati mekurarama kwedu, a woman is a woman. Tinofanirwa kunge tiri kurarama semudzimai, tiri in the principle yatakanga tanzi naMwari, mudzimai mubatsiri wemurume wake, achiziva zvaanofanira kuita, achishingaira as the Proverbs 31 woman, achiita zvese izvozvo. Inini ndiri kuda kuti kumadzimai out there, be it uri pamba, uri kushanda, uri industrious, uri kuita zvese, tinofanirwa kungoziva kuti chinyi, tinofanira kunge tiri kushanda. Even at home, somehow, somewhere, to me you are also employed. Uri pamba ipapo, paunenge uchiita mabasa ako. Hatifani kutarisirana pasi semadzimai. Wakaenda kuchikoro neasina, we are just the same. We should look to each other with respect. Thank you. Ini ndiri kuonawo sekuti madzimai ekudhara vabereki vedu we are quick to say kuti madzimai anhasi hamusisina nguva yekudzidzisa vana, hamusisina nguva yekuzodii, but munokanganawo kuti mutoriwo nerwo yamabva kuverenga vachinyandura kuti dzidzisai vechidiki, handiti? So inini I think whether uri mukombi, pane pamwe pamunotofamba muchitoona kuti mwana ari kutongopuwa visit na8 o'clock makuseni, ibva imatomira mutotaura nemudzimai wechidiki, wapa mwana here porridge mwanangu? You never know kuti ndimutori mai vake, muri kufanira kutomudzidzisa, pamwe mai vacho vakatofa kudhara. Saka marose aya ngatifambei nawo pese patiri, tichivadzidzisa madzimai vechidiki nanababa vechidiki kuti madzimai anogarwa nawo sei. Ida mukadzi wako mfana, muri mukombe muchitoenda mfana, ida mukadzi wako ita so, anotobata pane zvamataura izvozvo. And then isusuwo madzimai, isusu tiriwe pakati nepakati, madzimai echidiki aya, teererai kana vakuru vachikuudzai, zvinobhadhara. Yeah. Unopakura zvawabika. Ndo zvatiri kungoda kuti tiudze vana mai vekare avo kuti unopakura zvawabika. And hakuna munhu anombonotanga imwe kitchen, munhu anoenda nekitchen yamai vake. Ndosaka muchiona kuti kana kuine BP kumba kwa mai, BP iyo inogona kuenda kumba kwomukwasha, nekuti ikitchen iri kungotransferiwa. Saka tinoda kutarisa, tinoda kukoshesa role yemadzimai akare kuti vagarira mavoko, havachaiti zvavaifanirwa kunge vachiita. Isusu taakuzogara iko zvino zvamanga makuhwa kuti totaura kuti dilate delivery ndo hwatove upenyu, because pane imwe chembere yakagarira mavoko ikasaudza mwana wayo kuti kana kwaunoenda uko kunobikwa sadza remhunga, mukomana uyo anomonegwa sadza. Iko zvoti akungorarama zvanga zvitongotaurwa fast chinyi hazvimboinventiwi nomurume zviya, zvinoinventwa nemunhu abva kune vamwe mai vatiri ndevakudhara. Saka tinoda kuti zvibude pachena kuti hakuna mukadzi wakudhara, hakuna mukadzi wanhasi. Mukadzi, kitchen ikitchen, kugeza, hakuna kugeza kwakudhara. Perfume, roloni, hapwa dzekudhara dzinongonhuhwa sehapwa dzaiko zvino. Saka izvozvo zvofanirwa kungozikamwa izvozvo ende zvodzidzisiwa vanhu. Imwe principle yandafarira ndeyekushanda, kuti ngativei vanhu vanoshanda. Tichitaura madzimai,
ngativei vanhu vanobata. Do you know kuti weaker hands reflects weaker hearts? Tinogumisira nemhaka yekuti hatishandi, takangotarisira kupuhwa nekuitirwa. Ndokusaka muzoona kuti vamwe vanozoengenja maactivities ari improper nenyaya yekuti wakajaira kudini kuitirwa, but munhu anoshanda anogona kuita zvinhu namaoko ake, achisimudza musha wake nemaoko ake. Tinotenda vedare, kungoti nguva dzedu dzine shanje, vakuru vanoti chirimo musakasaka chinozvinzwira. Mataura nyaya yekuti vana mai vechikuru vanofanira kudzidzisa vana mai vechidiki. Ndaitaura nawo mwana mai vechikuru, mababy boomers, vari kuti generation yanhasi havachatotipe mukana wekutaura. Vane saying yavanogara vachitaura yekuti hatakunzwa namakei. Even nyange makitchen party anoitwa yotifind kuti young generation iri kuticha imwe young generation. So zvimwe zvamataura zvakakosha ndezvoti ivo vacho vakuru, vana mai vekare vamunoti ndana makei, vane dzimwe shwiro dzavanadzo dzeupenyu, vane imwe experience vaitaura magezerwa aitwa mwana, even nemasheperwa anoita body. Vamwana nama information iyo vanogona kunge vasisina yatinofungidzira kuti yakajairika kudaro. Saka experience iyo yakakosha kuti iwanewo tichidzidziswawo zvinhu zvakakosha zvaitika kare. Chimwe chete chandingada kunditsimbidzire inyaya yeavailability. Vana mai vekare vaiwanikwawo zveshuwa. I understand kuti vanhu vari kuenda kubasa, zvinhu zvakaoma, but zvakakoshawo kuva nenguva nevana vedu, because tiri kutraina oro tiri kudzidzisa imwe generation ichazouya. Saka generation kuti ikure ine hunhu, ine tsika, tinofanira kutora nguva, quality time tinavo vana vanhasi, tichivabatsira nekuvarovedzera ramangwana ravo. Dai Mwari angakukomborera, tichasangana pane zvimwe zvirongwa zvatichaendera mberi chikurukura pamusoro penyaya dzemhuri. Donzo redu riri rekurapa nekurapanura kunyange maissues anoitika mukati memhuri. Mukuvhara chirongwa chakanaka zvakadai, tichakumbira Elder Chata mutinamatiro. Hakuna mukadzi wakare, hakuna mukadzi wanhasi. Mudzimai wese mudzimai, zvese zvinofanirwa kuwanikwa kune iyeye vakura nevaduku, zvinofanirwa kunge zviwanikwa kune vese. Chitibatsirai Mwari patichange tichida kutambira nzidziso ichange ichibva either side, tiitei kuti tigone kuitambira nekuzvininipisa. Tanamata izvi muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Pari zvino hatingazviwisise, dakara taona Jesu unge tashingirira. Kare kare ndufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Pari zvino hatingazviwisise, dakara taona Jesu unge tashingirira. Kare kare ndufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Tenzi wedu ouya nembiri, taimbiri takunda. Mambo wedu zvatinoshingaira, sekunge muvengi wokunda, tenzi chitirirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Mambo wedu zvatinoshingaira, sekunge muvengi wokunda, tenzi
tichitirwirei kare kare kuchema marwadzo zvapera tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo tenzi wedu ouya nembiri toimbira taimbiri takunda tenzi wedu ouya nembiri toimbira mbiri takunda tenzi wedu ouya nembiri toimbira